tinoziva kuti vazhinji vakacelebrate wedding yamaititi vanga variko vakatonakirwa wese, vamwe vachingopa macomments congratulations chimurandakadzi, but pane vamwe vanenge variko vanenge vachirwadziwa mahaters, ndo atinenge tichingoti hatinenge tichibva taunza futi kuti tiburitse vanhu ivavavo. And let's comment about this video guys. Pane nyaya yandainayo yanzi repic rari kutendera pasocial media ranzi save money and use coffin less to make clothes. Pari kunzi gauni rarakapfekwa namaititi kana kuti dress less rariripo hanzi nderepacoffin, jira recoffin. Vakashandisa jira rakachipa kuita se kugadzira gauni ravo repamuchato wavo. Saka ndo zvanga zvichiita se zviri kutendera zvamai manje. Saka hatisi kuziva kuti zvishua lesi riri cheap here, because Olinda chapewa aipindura nyaya yacho akati inini I don't use malesi mumba mangu, ndoshandisa mablind. Saka dzimwe nyaya dziri kungotenderera dziri kupisa. Post yaOlinda ndeiye irapo ende yandasangana nayo muzviraunzi iri kutenderera zvamanje manje. Ndinokuratidzai zvekare ende ndo yamaona iri pathumbnail iripo. Violence iri kungoitika mumastreets esocial media ende toziva kuti murandakadzi haramba akanyarara. Saka inini ndiripo pakungoita pakukunzai kwete kuzoti bombshell hati zvakati. My name is Bombshell. Don't forget to subscribe to my channel. Kana uri munyowani tanga tatokangana uchingamidza vanyowani unongoita se nangosubscribe to our channel. Also like, share and comment mavideos edu. Pane mamwe atinoto upload akawanda, so check out those videos. Thank you, thanks for watching. My name is Bombshell.